Okay, inyaya yekuitika mastreets inyaya yangu na Gugu na Gulez na Maloti. And one reason yekuti Kismo ange arimo because Kismo akupindura pakuti ndakamudza kuti mwana mai udayo chimamiswa udayo chiprunwa tiza but seka munhu kanenge kane nzara mwana mai waiza kakabva kaita kundibhitira vachamba chavhenza but izvozvo hazvisisina basa. By then Gugu Gulez Mimi Maloti my TikTok account was trying kupinda pa live mwana mai ndatoka win already my account wakatoka makonde pa TikTok wakatora ka winner but it's fine, I don't give a fuck about that. Ukatotora ukato winner ende zviriko waiza but inini izve zvingwai around kuma 300 rega nimbogeza ndimbonyaso refresh waiza ndonyaso hagezi ndingambogeza since ndakanzi NaMalloti handigeze ndofanira kukama musoro every day so apa pandakufanira kumbonopinda mbavhu ndogeza ndonyatso yandakageza sezvo ndiri mainini ndofanira kuzoteerera zvaanotaura Malloti because ndigulezi kutoti geza mwana mai geza kuti mwana mai geza murume wedu anoenda saka zviriko futi so apa kune magezi anti magezi ariko so apa pandambonomira mvura isingayazobuda because Malloti hadifafa hadi kundona icha sei uchigeza uchimuwirira yepagasi futi waiza anoti anoda zvakachena so apa pandonyatsoto inozo kuti unodzingwa nemurume kawaiza Gulezi kana chikuti geza unonga chikuti geza alright ndisati ndapesa tsvara nyangu dongova pakashoti Malloti panyaya dzese dzakaitika I thought kuti iwewe uchauya pa social media uchitaura chokwadi but iwewe wakauya panapa pa social media uchinyepa at first iwewe pakabata nyaya yangu naNgende iwewe wakatonditera kwananga ndiri because wakafind out kuti Ngende anotokorerwa nini zvekudaro uye Ngende anotondida zvakatopfurira. That's the reason why wakuyazontora because waive scared kuti chi ndiani andeve kunze kwenyika kutora ma information apa paruwaro mai itochishanse pachacho odze zvonoda vodze shitiwe havana basa waiza and I have seen hanzi he colorful hanzi chi he colorful vanhu vawanda mwana mai sadaro I stand up for myself neshamwa dzangu inini mukunzwisisa Kismo kana basa ndosika matona ndototi paka video akaka ndo last kutokataura because kangoripowo pakuti ndakakanunura kachidonomamisiswa ikuchaja fana kachidonomamisiswa but inini I will come with the whole fucking truth nandichimbonetsana nemaaccounts angu chimatira kumadzosa but Gulezi vataiwa mayanineza musikuenda nemaaccounts enyu to mungabva mati kutora murume tobva tangokusiyai give maindirova muchindiruma muchita sei but iwewe Mimi I know you very well kuti wambobva wakatolereta munhu asi maipanza munyengerere varume kasi wakarumira mwana dhururu muno mai takaruma musana wese nina wangu kurumirwa dhururu waiza chichikuti zvakazara muZimbabwe zvimadhururu panyaya iyi kati yazonyazoita mavideo akawanda. I just want to let people kuti this is our account yatiri kushandisa panyaya but don't sati ndaita sendakata video inini dangu kupeka short story Malloti I thought kuti achiyashitaura chokwadi kuti Ngende aitokorerwa nakala ende Ngende inini Malloti akatozobata foni akatofenda kuti maya kuti Ngende aitodza kala kuti kandiramba chichii achitokretena waiza ende Mimi chakaita kuti andidzose afind out kuti Ngende anondida inye kuti she was scared kuti Ngende achatiza nini chekuyananisa naKetina womusingaziwa achatiza nini alright iyo nitsotsonyengerere varume amurwire dhiki but iwewe wani pawakazoti nini naNgende there's something going on wakandirova wakandiruma wapedza ndirova wakandirumba Ngende akatora matombo akapwanya TV akapwanya mota yake because hana simba mama kawanda but aitotoya kuprotecta inini atoya kuprotecta inini ndobva ndaenda waiza Ngende atoya kuprotecta inini ndobva ndaenda waiza ndatoenda kudaro Ngende bvato nditi chero zvikanzi mawirana naMimi tasei usadzoke mwana wamai ndokuchengeta uri koko waiza because Ngende ndianganitadzira ende pamachatsi Ngende ndodawo zvakanaka ka mumiri wako wakatwasanuka waMalloti ungati kachigubu kutanga kachigubu keoros kachigubu keoros musadaro Gulezi vangu so okay sorry Gulezi waiza so chance so the whole story like waiza so apa pana ndisina kunyarara panyaya inongo chitutora na Kismo yati mudaire because ana basa munhu anonyepa tanzi he colorful akarana Mickey Black ndodana Mickey Black
Mickey Blake antofungi kana chiziya kiss more in a real life. You see, by then inini nyangu pakuti I will come with the whole fucking story. But NaMalloti, usa personalize dick. Iwe deep down you know kuti ngenda akudi. Iwe kunditera kwakandita after wa find out my chats kuti anda ku sexira ngende akatotora ega papa chats kuti ndakakuda from this and this. Wakoya uzonditora because iwewe wanga wakufila kuti ngende achanditerere osangogara nini. Waize mwana mai ndobva wanditora mzandadzoka. Waize so iwewe une problem yekuti isusu tinototi alright chero vanokatituka inini ndiri munhu I don't give a fuck because reputation yangu yangotanga nekutukwa nevanhu because atinyebe but you know personalize mboro yet you know kuti ngende doesn't love you. Ndo unotozoti iwe unotozoti ngenda akude ndosika wakayo kanotora semurume aite kodzero dzake semurume ambola marudzi nemarudzi ngenda katondipopotera kanditi colorful ngenda katondipopotera kanditi colorful wadzoka unochi toti uyu munhu anotitadzisa kuti ase kudanana ini ndinokuda wai wadzoka iwe dongorwa uri because ini ndakati nchinetsana naMaimanti NaMalloti ngende makuseni bva nditsvaga bva pandiri ndobva yabva nditora batoti pamari yekushandisa zvananchida. So I feel like ngende pakazodzokera kumba mbuya yakabva yabata foni yangende abata foni yangende ndobva verenga machats ndobva tondoti maya kala itombodhonza tambo kuna ngende waize but ndiri munhu wenyama mwana wamai zviriko unozonga wabatwa panonaka ende zviri obvious but iwewe mwana wamai waize hauti alright munhu achita nemurume wako obva wanditera obva wanditora obva wanditi ndakutera just because ndaona kuti ngende ndeyekutsoma yet iwewe wakandi ndakatodisappointa ngende pakuti ngende akatondudza kuti mwana mimato zvibato tini ndokuda saka achatongokutera tudzoke padhuze so that inini newe atwane mukana but waiza ndobva ndazoti bva ndatozodzoka waiza natozodzoka natikuzongodzoka zvazvo kuti naro kutongoti maya nangende waiza so neti ndikatisa mwana kangu kuindimara ndakagara pamba waiza mila mhinosefilopo ngenda dondirore mimo zingatorerete pamberi 3 waiza alright nyaya tikuipedzesa. Repetition yangu yakatongotangwa panda nekutsanishwa whether a lot of people are many 1000 I will stand up for myself and ndozvimiririra ndiri ayani and I'm ready for everything because ini ndine ma11 angu nangende ningochizoti ndikugara pamba naMalloti we are dating but unongochikwanisa kunyora chat rekuti baby because waitozoti mima nobata phone yangu edotongoti azviziye 2 ngende wewe the reason why wairamba uchinditsomera ndetombokubvunza kuti wani mimi bo but chinja kwachamira post mima komba but anyways it's fine. Inini guys I have all the chats everything ndongo transfer kuti inini nyaya yandichauya nchira manchira panapa ine njaya nchita every day and papa pandrungwe toka video kana ka clip because I just want to vanongowana ndo so that this life because this is my fucking new account so nongowana tivadzita chitu vadzita life then inini nyaya yake simwana basa akana basa ako waize achafira kujere akakana basa waize achingokwana pazvimanyaya nezvikatorika defu because vanhu avazviziye waize inye kuti defu number 2 inini ndichaya panapa nema11 nenyaya whether you trust me or not I don't give a fuck but don't go kuti guys don't personalize or masinga kudei out there bombo class ende usambofoka tsamba nemusikana kanako kudariko obva wamunza mumba yechuno kuti mukomana wako wewe ari addicted nevanhu kanaka. So inini right now ndichanyatsoya nenyaya dzese dzakakwana ma11 everything I just want to saw myself nimunogeza ntesembo kula down so that inini niyatsonopindura gulezi wangu NaMalloti kuti maya gulezi chinhu ndecheditese zviriko zvakatoitika ngatichengetei mwana kutokudza hanzi kala nenhumbu kutokudza dzinza rekuti ndine nhumbu kutokudza dzinza esteje kutoti ufare kuti nyendanisa shamwari yako dhangu kuti akumitisa namishka vekunzo iwe tete wandetolinga wana and iwe wacho wakazingwa kutonditi NaMalloti atrarete 3 pambread but wongokononge murume wako kuwandira kwandiri stereke but anyways guys takuchitanga manje gules let's play the game nema11 shato chaya mabrijo kumata kwa mabrijo aiwa mabrijo atiwe pari panapa panonzi pachipa live mwana mai izvezvi yatongo risk life waize kumeendera kujosa ikoko waize tonompedza kanga ndakambokumamisa ndoda kukuvinga this time ndiri kukubolonja last time wakamrova nepushi this time adashamu kufanana na kismo karuwarwa